Makorokoto kuna Kapfupi Banga finally tied the knot naMai Nga. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Asi zvinhu zvacho zvakapedzisira yatongova skit vanhu vari pakati pemuchato. Chii chakadaro ichocho. Maartist pamwe pacho unotoona kuti havatomboite kana serious nekuti vanhu vacho vaivepo pamuchato wacho. Paifanira kutomboshutiwa kamwe kafirimu kepasaidhi. But anyway, ukaona pakuitwa muchato wakadai kune kogadzirirwa kuenda. Kazhinji kacho maartist edu kana vaakuda kuenda mhiri vanhu vavaita muchato sezvakamboitwa nacomic pastor paya ekuitira kuti umwe agokwanisa kugara sara achigadzira mapepa ekuteverawo. Inganga iri pfungwa yakanaka chaizvo nekuti Kapfupi akazoenda ikokoko zvinogona kunomuitira zvakanaka, asi kutamba kwacho kwanga kwakanyanyisa. Pavakaita mavhows avo Mai Nga vakangoti aiwa indiri patient ndakamira makore esaya asi finally ndazopfekedzwa.